Maswera sei ruzhinji rweZimbabwe tiri kusangana paSly Media nemamwe Facebook page akasiyana siyana. Nyaya yatiri kutaura nayo ndofunga matoverenga title kudhara inyaya yezviri kunetsa mudzimba. Hanzi madzimai ari kukomplaina kuti aiwa varume kunyange kumitira sei anopedzisira angobuda chete agonotsvaga mumwe haasi kugutsikana. Toda kuziva kuti chikonzero chii. Hanzi vamwe madzimai ari kutoenda kuma lessons ichina Mwari kuti vaedze kufadza murume asi murume hapana achiri kubuda. Kozoti zvakare vakadzi hanzi vari kukomplaina nenyaya yekuti varume vane kadora hapana. Anopedzisira angoti aiwa ndakuchigarira vana vangu, mari iripo, vana varipo, asi pabonde 00. Nyaya iyi hatingaipedzi tega. Tati aiwa regai tishedze vana mazvikokota vauye kuzotaura nezvayo, vape dzidziso mushure mekunge vatiudza kuti dambudziko iri rinogadzirika sei. Kana muchida kunzwa zvakawanda paSly Media, chamunongoita chete kulike button rakanzi like or follow kuitira kuti pese patinoenda live munobva mapiwa notification inokuudzai kuti aiwa pane mutakunanzva wakubuda. Regai tinzwe vadare vedu kuti zvakamira sei. Gogomavu makadi? Ndofara zvavo makadi? Tichipokwasai vatariri. Makadi zvenyu vana veZimbabwe nemimose muri kunze kwenyika nemimose vatariri vari kundoona izvozvi. Ndinoti kwaziwai kusangana zvakare pachirongwa chedu chatinokurukura china Mwari chezviri mudzimba zviri kupisa zviri kunetsa. Nhasi tine nhaurwa ndiri kudzidzisa zvechokwadi vana vechikoro vechina Mwari kubva 2005 kusvikira izvozvi 2020. Ndingori panguva yekudzidzisa handisi kumira, asi ndine zvandiri kusangana nazvo kubva kuvana vacho vechikoro vari kudzidza kuti ambuya nyange dai tikadzidza zvikange zvikadii varume vari kutinetsa pakuti havasi kugutsikana nemburufazi imwe chete, vari kuda dzakati wandei panguva imwe chete. Hatizivi kuti ringapedzwa sei dambudziko iri, asi ndine zvandinovarongera nezvandinovadzidzisa kuti vave vanobatsirikana. Handitika. Zvakare muchirongwa chanhasi taona kuti aiwa vazhinji vanongoti gogo sei vari kutaura vakamirira varume. Toda kunzwawo zvakare kuti varume ava vanomboendawo here nemaproblems aya kune vamwe varume vachitaurawo kuti aiwa kumba kwangu kune dambudziko rakadai so ringagadzirike sei. Nhasi muchirongwa tina sekuru Muyera Mhofu. Regai vasangana nemi. Sekuru makadi? Aiwa tinofara muZimbabwe. Zita ndiani? Zita ndinoitwa Sekuru Mhofu Mutemasango. Kumushande kupi? Kumushande kwazvimba. Kwazvimba. Vari kuuya here vazukuru nematambudziko epabonde kana kuti igomerawo ripo? Vazukuru vari kuuya. Asi havasi kuuya neuwandu hwavo nokuti vamwe vanofunga kuti wasangana nematambudziko emudzimba umu zvinonyadzisa kuti uzviise pachena kuti ubatsirike. Handiti. Saka ndinoda kuti nditi kumhuri yeZimbabwe tiripo kuti tikubatsirei vana veZimbabwe kuti murege kuswedeka mudzimba umu. Handiti. Regai tidzokere kuna Gogomavu. Gogomavu, madzimai amuri kuti muri kutrena pachina Mwari, ndimi munovati uya kumwe here kana kuti vanouya vega kuti gogo aininichi ndafunga zvangu kuti mundidzidzise nyaya dzepabonde idzi? Ini ndinoti handingati ndinovati uyai kuno Zimbabwe iguru mukuru wangu. Zvakare nyika dzedu dzakatipoteredza dzakawandisa. Zvazvinoita ndezvekuti kutrena kwandinoita mwana akagutsikana netraining yake kubva kumanotsi chaiwo kusvika pazvishandwa, tinoti isu kubva kumanotsi edu tobva ipapo takuenda kudhemo yedu. Theory yangu yandinovapa ndichivaitisa, toenda kudhemo yacho ndichivaitisa zvakare, mwana anosvika pakugutsikana ega, kugutsikana zvokunzwa kuti ndakwana gogo. Agutsikana kudaro zvakare mukuzonofadza murume wake kumba, vazhinji vakatengerwa mapresents dzimota chokwadi dzimota dzimba chaidzo, vazhinji vakaitirwa mapresents anotyisa avanozoya kunoku vachidini vachipupura gogo zvamangondiitira izvi ndaitirwa chakati ndaitirwa chakati. Saka dai mamusina kundiitira handifungi ndaisangana nacho. Saka mukuonesana kwavanozoita vega vachifara zvavo vari kunze ndo zvinozopa kuti vanhu vazive kuti kuna mbuya Mavhu vanotisa china Mwari. Saka hausi mupfuwira watinoziva kuti ndofunga akadyiswa mazuva ano mwana zvaakaitira mukadzi. Kufuwira murume kumugonera pabonde.
ndomfuira mukuru iwoyo. Ukamufadza pabonde akasara sina nyota, wamupa mfuiro wekuti nyangwe dai achitamba kupi nevamwe akangofunga bonde anoziva kuti ndine kwandinopedzerwa nyota. Saka murume kana akasafadzwa pabonde ndo pari kubva dambudziko rese. Inini zvangu ndiri ipapo sekuru handidi usamubatise mwana wako wakazvara. Hongu ifirstborn yako pakuti uchiroorwa unenge usina mwana ndo vanonzi bamudiki simba, bamudiki vekwasimba, mainini vekwasimba, kureva kuti uri kuremekedza murume akakutora hauzomudaidzi nezita rake pana atezvara, pana amwene, pana nambuya, hazvina chiremerera. Asi zvazvinoita ndezvekuti madzidzisiro andinoita vana vangu vanouya kuchikoro ndinodzidzisa nemwoyo wangu wese sevana vangu, sevazukuru vangu vari kunovaka misha yavo nevari kutanga kutopinda mukati medzimba. Chikuru mabatiro unoita murume wako ngaave mabatiro aunomuita akanaka anogara kweupenyu hwako hwose uchimubata mabatiro iwayo. Murume wako ukangomutraina kuti panapa muri baba nerespect yakazara, uchimupfugamira kwete kuti mazuva ano kwaane matafura varume vangopuwa chikafu munhu akamira haazivi kupfugamirwa. Murume akazomusangana nemukadzi anomupfugamira anomuona sekuti ndiye amuita mwari wake, ndiye amuita ishe wake, akutotiza kumbana kuti mai mune muchingoti handiti akudyira patebho here. Izvozvo zvinokonzeresa. Saka varume vazhinji dambudziko rinozoita kuti vatize vakadzi ihwani naurwe yekuti vakadzi havadi kugeza. Vakadzi vazhinji havadi zvekugeza, especially nguva ine yekupisa. Unoona mukadzi haagezi, apa bonde ari kurida, apa murume wacho ari kutomuda pabonde, apa haana kugeza ari kutonuhwa. Saka varume vazhinji vanofarira mvura kugeza, plus zvishoma zviri pavarume zvinoita kuti vaburitse mwando kana vari pavanhu vanhuhwe. Zvino isusu manje nekuda kwenhengo dzedu dzesikarudzi, mburufazi yedu chinhu chekuti vamwe dzavo dzinowanda mvura, dzinoti kana dzikatsva dzinotanga kuburitsa munhuwi, kozongoita kuti munhu pate zvake anogona ngoburitsa munhu unonzi gumwi. Gumwi riya rekuti munhu anongoburitsa mweya ukuti wozikanwa nembe yake kuti manhwire ari kuita ndeyaningi. Saka izvozvo zvinopa kuti murume kana dai abva kwachida bonde asvika pauri achinzwa chinuhwa haachadi bonde, haacharifarira. Zvinhu zvakawanda izvozvo. Tozobvapo zvotoenda panhau yekuti pabonde chaipo chaipo ndinodzidzisa kuti vana ngativei tichiita chikapa. Chikapa chinogona kutaurwa nezita chakareruka, but pakuzonochiita zvishandwa pakunotambisa apa ndo pari kunofoirira vazhinji, nekuti vazhinji vari kutamba sayondosisa zvunhu zvavo, vari kutotamba music yeredhiyo. Izvo aiwa hatiite izvozvo zvayondosisa, nekuti tinotarisira kuti panguva yechikapa musana womunhukadzi unenge wakatozorora 100% kutozorora, haufaniri kutamba. Chinongotambiswa ipapo magaro, nekuti pakati pemagaro mburufazi ndo inenge yapindwa nemureza. Saka mburufazi iyoyo magaro ndo anofanira kunge achidini, achitamba. Kutamba kwawo magaro iwayo chinhu chatinotarisira kuti magaro edu avhure mureza wababa kubva paganda rinenge rakavhara kumusoro. Mureza wababa uvhurwe newe nekugona chikapa. Saka paunenge uchinovhura ganda raya richivhurika richivharika richivhurika richivharika, ndo pane senza yababa yekuti vanzoti ndine mukadzi pabonde. Saka that senza iyoyo vazhinji vakazochecheudzwa vakabviswa makanda vachibviswa nesenza yacho, kunakirwa havachakunzwi, kunzwa kuti ndine mukadzi havachakunzwi. Zvakare vane dambudziko remusana ringogara vachirwadziwa nemusana, mafeelings ese akaenda nesenza. Saka tiri kuti isu kune vaya vanenge vachiri nemakanda avo, vakadzi vese tinokukurudzirai kuti munge muchitamba neganda rababa, kurivhura kurivhara, kwete nemaoko, kwete kuvaita bonyora munovaurai maziso, asi tinotarisira kuti munge muchitambisa magaro enyu zvinovhura ganda iroro, kurivhura nekurivhara. Iwe uchitamba chikapa, baba vanonzwa kuuya ipapo, nyangwe zvichinzi varume zvavo mbeu dzavo zhinji inhete, asi tinoti nyangwe dziri nhete vanofanira kunge vachiziva distance yavanotora pabonde panguva yavanenge vachiita bonde ravo nemukadzi wavo. Asi kana vachiita bonde nemukadzi ari kuziva zvaari kuita pabonde, vana baba kazhinji kacho ma5 minutes ma10 minutes vanenge vatopera, nekuti munenge vanobata pamusoro wenhau panoti kasenza kaya kunovavhura ganda vachivhura, ipapo richivharika richivhurika, ndo chatinoti chikapa chizere chakakwana pamukadzi anoziva zvaari kuita mukati memba yake. Anditika regai timboenda kuna sekuru. Sekuru, tanzwa madzidzisiro ari kuitwa vazukuru Sikana naGogo. Imimi kana vakomana kana kuti varume vauya kwamuri munovadzidzisawo chi panyaya dzepabonde? Ya, ndakazira nditange ndichiti munoziva zvataita isu kare taive nedare
kudare ndokwaigara vanakomana vanenge vati samu, ndokwataitanga kuvatsetsenurira kuti aiwa iwe zvawati wakutora mudzimai wakupinda naye mumba, taibva tatanga kumupa maraiwo, ndokwataitanga kumupa mishonga yekusimbisa nhengo yake kuti igare yasimba kare, nokuti musikana waisi wangu waakunotora imhandara, nokuti zvinoitika pamhandara inovhurwa chishomwe chemukati. Kana usina kusimba unogona kupedza svondo watora mukadzi uchipinda kwaari asi uchitadza kusvika chaiko kunofanira kusvikwa, kuti ubvise chishomwe chekutanga ichocho ndo chaita manzwa chambenge chataurwa nambuya pana pamanje manje, kuti chinopinda magaro kana asununguka baba vatenderwa kupinda, ipapo ndo pane munhu, ndo pane nyaya yese ipapo. Asi nhengo yako kana iri nhengo diki isingakwanise kusvika ikoko zvinokwadekwa, mukadzi haangotsikani, haanzwe kuti pane chapinda, pane zviri kuitika pandiri, haakwanise kunyatso kuzvinzwa. Saka tichikurudzira mhuri yeZimbabwe kunana baba vane matambudziko iwaya ekuti haakwanise kugutsa mukadzi wake, anouya kutoona tomutaurira kuti aiwa haisi nyaya yekuti akunge jongwe, nokuti rikangomhanya ndinoti kana matambo adiki raburuka, kwete mukadzi anotambwa naye, unomutanga kumubatawo, umuvaraidzawo kusvikira wanzwa kuti aiwa azvasvika pamusoro-soro, unonzwa nekufemuruka kuti aiwa mumwe wangu uyu wasvika pachaipo wakuchipinda kwaari zvino, unonyatsopindawo iye achida uyo uchidawo. Okay, handiti rikatibudzukira kuna Gogo zvakare. Gogo, imi muchinge mapedza kudzidzisa vazukuru venyu kuti aiwa izvi ndizvo zvinofanira kunge zvichiitwa, vaenda ikoko, pane vamwewo zvakare vari kudzoka kwamuri vachichema vachiti ndazama ndaedza ndokunyatsona kuti aiwa apa kapa munhu zvese ndamupa asi haasi kugutsikana? Chinoitika ndechekuti vana baba vazhinji vanomwa guchu kunze uku, vachidya mazondo avo kunze, havazotipiriwo mumwe wavo kuti shamwari indine ndadya mukatigare, ndadya chipikiri, ndadya mudanatsindi, ndadya zvokuti nhasi apararwe pano, vana mukatigare vaya apararwe. Saka iye anongouya akatogadzirira kuti nhasi mai vaya nezvavanombondiitira zviya, nhasi ndoda kuvapedzera, nokuti vanhu vasingagoni kutsanangura kuti wandipedza, vashoma vanotsanangura zvokuti wandipedza kana kuti uri kundipedza. Kuvakadzi zvakare vashoma vanotsanangurazve zvakare kuti wandipedza kana kuti wandigonera. Handizivi kuti secret inenge iri mumba imomo yakambomirawo sei, asi vakadzi vari kuzotaura vachiti ambuya isusu hatisi kupedzerwa pabonde, ndekuti baba vari kukurumidza kupera mai vasati vasvika, varume vaya vachinokurumidza kupera mai vasina kusvika, zvakureva kuti mai vachasara vaine nyota, baba vachanosvika futi kune mumwe mukadzi, ndo varume vanozoramba vakungomhanya nevakadzi nekuti havasi kunovasvitsa, ivo vari kusara nenyota, nechikonzero chokuti mukadzi wacho zvavanenge vaisangana naye kazhinji kacho anenge asingazivi chatinoti chikapa chandachitsanangura nezvacho. Saka kana asingachizivi, baba ava kuti vamusvitsewo zvinotora kunetsa, mai ava kuti vasvikewo zvinotora kunetsa, zvochinopa kuti kana mukadzi achiziva sekuchema uri kuita vakadzi vekunoku, vanenge vachiziva kuti chokwadi ndiri kuziva zvandiri kuita, asi murume wandiri kuitira haana chaari kuziva, nekuti vamwe vakadzi vanototiza kumba kuya kuno kuchikoro vachidzidza murume wakasingazvizivi, chikonzero anenge asingazvifariri. Saka kana akangonzwa kuti kwaGogo Mavhu vanofungidzira kuti kwaGogo Mavhu anenge vachiita zvemushonga, akuita zvemufuwira, akuita zvei. Saka varume vazhinji vanenge vakurambidza vakadzi vakuya kuchikoro, bati mukadzi achida kuya kuchikoro, saka anozoita plani yekunzvenga, akanzvenga kuya kuchikoro kuda kuti murume akuzongoona action mumba yawandisa, but asi kuziva kwazviri kubva nako, ende ine handina kodzero yekuzivisa murume wake kana kuti ndinge ndichipinda mazviri, asi chandogona ndechekuti ndatambira mwana wangu wechikoro sezvazviri, ndiri kumufadza ndichimuitira zvaafambira. Vana baba havasi kuzogutsa vana mai, asi vatadza kugutsa kudaro kunze ukuvane vakawandirwa, wari kungonowandirwa. Saka ndiri kuona sekuti mimwe mishonga inenge yatorwa nana baba, vana baba vanenge vatora mishonga yavo yekuti vatsvage mari, mari iyoyo mishonga iyo inopanduka zvino zvaakunova zvivakadzi zvezvikwambo zvokuti murume haazokwanisi kugara nemukadzi mumwe chete, uye pazuva haakwanisi kurara nemukadzi mumwe chete, zvinenge zvaazvemishonga izvozvo. Asi zviri noma zvinoti murume ngaagutsikane, murume ngaagute, asi vakadzi vari kuchema kuti varume vedu havasi kugutsikana. Sekuru, muri kusangana here nevarume kana kuti ndimi kutopa varume mushonga kuti
enda unopaza munhu kumboho asi atipe mushonga wekuti enda unopaza munhu wako kana kukuwadza tinoita kuti zvechokwadi mubamirira kusimba mhuri yeZimbabwe nokuti vakadzi ava vanoda kujairwa ndiyo chinhu chekutanga kuziva kuti mukadzi wangu mumwe wangu uyu ndinomutangira apa kusvika apa ukamumhanyirira zvechokwadi ndopai paanoti unokunza kupedza iye asati apedza anisa chichemo chekuti mino handisi kuguta saka isi tinonge tichiti vana mudanhatsinda nana mukatigari nemimwe yemazondo yatinova tichivabikira tichivapa kusimbisa musana nekusimbisa nhengo kuti iwanewo nguva yakatambanuka isamhanyirire kuti aiwa zvandangopinda kudai ndobva ndakurudza kugutira hazvisizvo zvinoitwa zvinoda kupanana nguva yakakwana iye mukadzi adzidzowo murume wake kuona kuti baba vakangoona vada kuita zvokumhanyirira aiwa unoti kumumhanyirirei kubaba umbovazodzazooti kuti zvinhu zvenyu zviendeke mufambira nenguva vanotizirwa hambo kuti speed yanyanya slow down zvinhu zvako zvite zviri nani uyezve munhu womurume unofanira kutesta kana kuti kuzvoongorora kunyange uchirasa mvura ndopaunotanga kuona kuti tsinga yangu murezi wangu uyu une simba unofanira kuti kana uchirasa mvura uchirasira pasi uore kukaburi ndopaunoona kuti aiwa apa simba riripo kuona singadara hayo panda kuti upiwe topolishi kumazana katiitira kumachemba zvinondiona sei kuti paita burya ndo zviri kukanganisa zve zvatanga tichitaura kuti mukaita chirungu mukawanza chirungu panyaya dzeunopesa chachirungurira si chinokukuwadza ukazoenda kuchipatara ndobvoitira panze apa mhuri yeZimbabwe endai panze muchiitira muongorore kuti iri kuboora here pasi ukaona isingaboore pasi woya kuno kokubikira varume nekuzvinzwira sekuri mhofu vari pano pakamazano vari kukudzai kuti aiwa zvinofambiswa sei. Regai tidzokere kuna Gogo. Pane nyaya yatanzwa iri kunetsa kudzimba zvakare yatambotipwa naGogo kudzanzi vamwe vakadzi kudzimba vakungoti aiwa mari iripo chese chandataura kuti ndiitirei ndinoitirwa, asi dambudziko nderekuti hanzi pane kadora. Regai tinzwe naGogo kuti dambudziko iri rakamira sei Gogo? Ipapo kutaura chokwadi hatidi kunyeperana kurova imbwa takaviga mupinyi. Naurwa iyoyo inonetsa apa varume vanenge vachiva vakadzi vadhafu. Ndofunga panhaurwa yedu yechikoro tine manhamba emamburufazi kubva panamba 1 kusvika panamba 9. Saka kutaura chokwadi namba 1 yedu inotaura kuti shuwa mburufazi iyoyo inoda mureza wakareba. Wakareba wakakura zviri pakati nepakati. Unokwanisa kunomhanya makona ese ari kuenderana nemburufazi namba 1 iyi. Kunosvika kumapeto. Zvino kana kari kadora aka kutaura chokwadi kanomhanya kona ipi kagosvika kupi hapana akasvitse munhu. Zvimwe zvacho zvinokonzereswa nokuti vana baba vanenge vachimwa mapiritsi avo. Umwe munhu anenge atsvagwa mureza wakatonaka but dambudziko nderekufurirana mutaundi vanenge vakunomwa mapiritsi avo ekuti hanzi ndoda kuti irambe igare yakamira bedzi mureza yaugara wakamira wawagodenzere unogara wakangomira une uchimirirana usina kuona mburufazi. Saka ipapo manje pakunomwa mapiritsi aya anosvika achinogara pachesti. Agara pachesti ane nguva yekunotutuma atutuma kudara akukudza dumbu akudzosera mureza mukati. Mureza wadzokera mukati baba wakufemuruka watavange munhu ane asima kubuda ziya kudikitira. Izvo vanenge vafurirana vari mutaundi kuti mapiritsi aya anogona kukuita kuti uwane simba. Izvo zviri kutokuuraya musana wako zvachose sekuti mureza wachatanga kunopinda mukati zvishoma nezvishoma dumbu richikura zidumbu rikakurisa kamutodzoka kuti akadora asi iwazvavo zvakanaka nekuda kwezidumbu iri razokurisa iri kadora katorapo mumwe munhu anongozvarwa kadora kacho karipo kotoshaya kunzwisa kuti kochikudzwa sei. Vabereki vazhinji vari kuita zvemachechi havasada kunzwa zvemishonga asi wazvara mwana wako ane kadora. Handizivi kuti vane vacharidza kuti kana mwana waye azokura pachavangwa here rimwe dzinza apa kuti mwana waye achararama sei nemumwe munhu ari kuuya kuzogara naye asiri kuziva zvaari. Saka iroro ibasa rana baba ratinoti vana baba tarisai vana venyu vakomana mozvipa nguva yekukurukura nevana venyu vakomana mozvipa nguva yekuona futi vakomana venyu kuti mireza yevana yakarongeka here kutaura chokwadi kuitira ramangwana kumberi musazoti mweya china yasimuka hakuna mweya china unosungira pakuti mureza waita kadora akasi kusvikira ipapo ndo pane dambudziko. Kadora akasi kugutsa munhu. Mukadzi wawe naye ane mahipsi mahombe ane magara ake mahombe
ane mburufazi yake yakakura iri kutoda zimureza rakakora rinofamba makona ese apo kadora chokwadi unosara nyange ndeweine mari yakawanda siyana kuti indazvitadza pano so kadora kaparadza musaro ya ipapo kadora kari kuwanika asi ndaitaura ndichiti munomboziva here kuti muzimbabwe kana uta munomona nzeve unotora kamuti kadiki asi anofanira kunge kakasimba ndosaka mutona muna zvisinzinyira kana achinomona saka ndo zvinoita mureza kana uchienda kuno unofanira kuenda semunhu anonomona nzeve iri kuvavira saka obaya mativi ese kunyange kadi kadora ngakasimbe kana kadora kakasimba ndo kanonomona nzvimbo ziyadzi nokuti kune nzvimbo dzinofanira kubayirwa kana muchisangana nemumwe wako anofanira kupa makonazi ese pakupinduka kwepaanenge achiita kuya saka makona iwayo akasasvikiwa zvakakwana munhu wako anotandira kugutsikana uye zvakati vanenge vakobva tiri kutaura nezvavavo vanofanira kudzidzawo varume vavo nekuti vane mativi avanofanira kuenderwa nawo kana makusangana kuziva kuti ana ndaita nedimbiri ndokona yandinonyatsonoti kwede kuziva kuti ndapa zvinhu zvangu nekuti ukamuendera nekwaakafutunuka nako chokwadi hazvifambi uyezve mukadzi ndaaite semunhu aitooma exercise nekuti basa remba kana imba yemukati inoda vanhu vane miri yakatambanuka vanhu anokwanisa kukotama nemativi ese asi arege kuomera pakukotama kana kunyara kune vamwe madzimai vangu hadi kukumura hembe anongopinda anonobvisira hembe amumachira asi aiwazve munovhara dhoo kana bhora charo rinombotambwa mumwe saka bhora kanyi muchikavira namumba imomo musina kusimira zvinoita kuti udora huya hunopera kana kune vane madora vazimbabwe uyai mutione tinoita kuti tirerutse ndima tirege kuramba tichitukwa nemadzimai handiti ndiradzokera kuna gugu pane nyaya yamataura yandifadza yemanhamba mati number 1 to 9 chokwadi rega timbudza kuti number 1 nenumber 9 ndeipi chaichaiyo inogohwesa apa zvazvinoita ndezvekuti tinoti isusu number 1 yedu kana tiri kuchikoro zvitori mumanosi evana vechikoro tinosangana nenumber 1 inonzi kapecheuswa saka tinoita kutarisa kuti isusu mhando yemburufazi yemunhukadzi nyika ino yezimbabwe takakomborerwa zvikuru pakuti vana vezimbabwe vakadzi vese tinonzwa vamwe vachiti vakadzi vakafanana ukanzwa uyu zvakangofanana tiri kunyeperana hwokuti takafanana pakuti mapfekere edu nezvimiro zvikada asi pamburufazi dzakasiyana 100% dzakarasana nechikonzero chokuti muri kutonzwa manhamba andiri kutaura nezvavo kuti number 1 iyi inotarisira murume anenge ari mutete ane mureza wake wakakura zviri pakati nepakati asingazove nezidumbu kuitira kuti akwanise kunangana nenumber 1 nekuti zvazvinozoita kuti kana tikati kagumbo kemhene ikako kanowanikwa kari kadiki kane malipsi madiki kanorwadza kupinda every time and again nyange munhu wazvara vana vako vanenge vanga 7-5 ameno asi kanongorwadza kupinda saka zvazvinoita pakumechesa manhamba edu kana ukati une mburufazi number 1 iyo yandiri kutaura iyi yekagumbo kemhene iyi zvakura kuti mureza ukanokoresa hauchakwanisi kukwana apa saka ndoona urwe kunomechesa manhamba ekuti mumba musazorwadze kugara saka kana munhu ane number 1 akazosangana nemureza wakakora wakareba munhu iye anogara achirepa mukadzi wake every day zvichireva kuti bonde ravo mumba ratori kuti baba vari kurifarira mai havacharifariri vanenge vakukurirwa kuburikidza nekuti vakatadza kumechesa manhamba from the word go saka kuno kuchikoro ndinodzidzisa kuti mechesai manhamba kuti iwe uri musikana tarisa kuti mburufazi yako inhambani ukaziva kuti number 1 chitsvaga mukomana ane utete urefu woziva kuti chokwadi mureza wacho ndo mamiriro wakatoita zvakuda kuti wamechesa kune vanhu vari kukuda sarudza zviri kuenderana nenhengo yako yesikarudzi yakapiwa naMwari saka panhaurirwo yekusamechesa apa ndo pari kubva kuzonoti dzimba dzaakunetsa kumira dzimba dzakuti nhasi vavaka mangwana vaputsa chikonzero dzimwe mburufazi dzedu dzatinenge takapiwa naMwari dzinoda mureza mutete dzimwe dzinoda mureza mukobvu saka varume kana vakazoita vadhafu iye ambotanga ari mutete muchiorana zviya tinokurudzira kuti varume zvakare vatomwa uchi
nechokwadi nemishonga watinoti isusu mupfuti vosanganisa uchiwo nenhanzva vachimwa makuseniseni asina kudya chimwe chinhu zvinosvina mafuta ake edumbu kuti ripwe mureza wake udzokere pai pakare. Izvozvo zvinokubatsirai varume, asi kana mukasagona kumetesa manhamba ndezvekuti mureza ukakurisa kumburufazi mumba hamusi kutowirirana, zvatoreva kuti manhamba haana kumechana. Zvichinoreva zvakare kuti mburufazi yako ikaita hombe kumureza uinawo mumba, zviri kuti poto yakurisa kai mureza waita mudiki, saka munhu wochitora reke noomonera here kuti zvinokwanana. Ipapo pari kunetsa nekuti hamusi kuenzanisa kufananidza inye kuti vana vedu havana kuuya kuchikoro, vana havasi kuuya kuchikoro, ndo zviri kupa kuti poto dzacho zhinji dziwande mvura, nekuda kwokuti murume anenge akuti yakawanda mvura uye mukadzi wangu handinakiri nekuti mureza wake waita mudiki poto yakurisa. Saka zviripo pakumechesa manhamba. Kana tiri kuchikoro ndinotovatirena kudaro kuti ngatimechesei manhamba edu. Mukadzi wese anozvara akazvara nyama dzake dzinofamba dzinotoenda kuenda chaiko chaikuregedzera. Saka isusu pachivanhu chedu tine mishonga yatinomwa vana mugaragunguwo, vana ndorani tinotomwa mugaragunguwo iyoyo nekupfeka zvimhandara zvedu zvatinopfeka kuti tidzokedzane panzvimbo, nyama dzedu dzigare dziri tight. Mburufazi yako igare isingacheni mvura, igare iri mburufazi yakachena inoratidza kuti poto yakangozvigarira pachezva yakangomirawo baba kuya nemugoti wavo. Saka izvozvo zviri kunonetsa pakuti vana havasi kuziva kumechesa manhamba. Pakumechesa manhamba pane kuziva kuti nhamba iyi handasarudza murume uyu, mburufazi yandasarudza iyi inoda kufambwa nayo sei. Dzimwe mburufazi vazhinji vangorara paumishinari yatinoti mishinari ya kuri kuti ndo inongozikamwa vazhinji vacho vemuno muZimbabwe ndo mishinari. Vazhinji vanoziva mishinari kana vakuda kunochinja, vakuita spooning kana vakunochinja, vamauta zvewheelbarrow. Ndo kazhinji kacho ndo vanoti vanenge vachirara nekumashure vaya, wokuti ufongora mukadzi murume kumashure. Ndo vazhinji vari kungoziva izvozvo. But kuno kuchikoro kutaura chokwadi tinotokurudzira kuti vasikana pfekai gogo, varume venyu vapera kumabhawa. Vapedzwa nevasikana vekumabhawa vanoenda vakapfeka gogo mahaiuso. Izvo vakadzi ivavo vari kumabhawa vanenge vachitoziva kuti akapfeka hiu ainzana newesti yemurume wako pauhait. Kana akaenzana newesti yemurume wako toziva kuti kana murume wako akangoda bonde kubhawa ikoko vanokwanisa kusvikirana. Mburufazi nemureza zviri kutoenzana kubhawa ikoko, vatopedza zvavo vari pamadziro, murume achiuya kumba hapasina kana chinhu. Saka izvozvo ndinotovakurudzira kuti ndokutrena imi negogo, mopfeka gogo dzenyu nemanight dress enyu anongokavha kumusoro kuzasi kwese kwakashama, kuitira kuti iwe kana wamumba mako murume wako uchiziva kuti ari kuuya manheru, ari kunonoka kuuya here kana kuti ari kurumidza. Kana achiuya nguva dzekuti unenge warara, pfeka night dress yako negogo, paanosvika musevhe wakadaro, musevhe chikafu chako wakadaro, chikafu chake chaanenge achidya, kuitira kuti pauri kutongobuda mumagumbeze uchinomusevha anoti yezvo makurara negogo, ko chii chakuitika, ko hamuna kupfeka zvakazara, ari kutokoka mabara, kana dai anga asingadi bonde acharida zvake. Izvozvo zvinoita kuti kune varume vanongonzwa kupera mwoyo nemukadzi wake mumba. Nekudo kwemamhepo ariko mazuva ano kune mamhepo zvikanovaroora ndiwega mudzinza vamwese havana vakadzi. Saka vanhu mamhepo anenge achisunga achikuwandira iwe semunhu anenge agarawo nemukadzi ari wani. Saka izvozvo zvinoita kuti murume wako akude sepakutanga nekuti anenge akuona kuti kana zvakadai aiwa ndazvifarira. Saka unosara umpa chikafu iye anenge atogutikana newe kudhara. Sekuru, matambudziko ari kusangana nevarume vanouya kwamuri vanenge vachikomplaina kuti madzimai ari kuchiita sei? Ya madzimai aya vane utsotsi humwe hwavainawo. Koko vazopindura ipapa titaure nyaya yatida kuti ndimbotanga ndakadai. Chekutanga varume madzimai mazhinji akwanise kugeza mburufazi. Okay. Nokuti ndoda kutoti kune vasingakwanise chokwadi vauye kunoku vaone mbuya. Ndo dambudziko riri kusangana nevarume haakwanise kugeza nhengo, anongoibvumburudza pamusoro apa kuti azive kuti unopinzwa zvigunwe zvichitanga zvichinzai kuti ichenoka, nokuti hakuna anoda kudya zvakasviba. Saka ndo dambudziko rekutanga rikuuya nevarume. Rechipiri, madzimai vamwe haakwanise kubatawo nhengo yababa, tambisawo nhengo yababa kuti nemabhora aya achizveseka zvichipuruzirwa kudai havazvikwanise, vanoita kunge vanosema. Saka riri dambudziko riri kusangana nevarume zvakare. Dambudziko rimwe nderemvura nemazita adzinadzo akatanga atiri kutaura, vana zvifambata, vana churu
nhengo dzine vakadzi idzodzo dzine zvito zvadzo dzimwe dzo dziri kuwanda mvura saka pakuwanda kwemvura pane mishonga yavanofanira kunge vachiuya vachipiwa kunoona nagogo vachitrenwa kuti kana uchiona kuti nhengo yako inobudisa mvura ya unofanira kudya mishonga yakadai kana wofamba worakidza kushambidzika woitawo ushambwari nemvura womumba muyamwe mumba yemukati unofanira kugara chibhaketi chenyu chekugeza mumba imwe mukuve vanhu vakashambidzika zvino akazonozviitirwa kumamana rinongoziva sadza rekumakwato zvarinoita rinonaka nokuti uya anenge akuitira kuti abva ahwina zvinhu zvake baba vakaenda kunogeza vanoteerwa namai kana kunogeza vese vanouya vanozorwa mafuta baba vozorwa mafuta vachiitwa akasababa chaivo chaivo saka matambudziko ari kunyanya chaizvo kuvanhu vechikadzi ava havasi kukwanisa kubata varume zvakanaka kana kuvapa chikafu unonga uchidzaiwa ndatisati tiri pamoto icho muri kuona kwazvinobvira zvinofanira kubvira kukicheni kubatwa baba zvakanaka mapirwa vanoitwa chikafu chavo vaisirwa mvura yekugeza kuvarakidzawo kana vakubuda kuvatarisa kuti vari kubuda vakashambidzika here semumwe wako izvozvo zvinobatsira zvikuru kwazvo asi hatisi kuzviitirwa mudzimbo gogo mainzwa kai chokwadi inini kuno kuchikoro ndinotrena kuti mukadzi wega wega anofanira kunge aine zvitauro zvake zvepabonde zvina zvekugeza achipukuta murume wake zvichireva kuti mumba imo munofanira kunge muchitori nekabhaketi kemvura kake kaanofanira kunge akagara akakachengetedza kuitira kuti pese pavaitira bonde mukadzi anomuka ogeza achitogezawo murume wake achimuzora mafuta izvozvo zvinobatsira kuti utano kuhuchengetedza zvikada baba vanouya nechirwere chavo chepabonde pane kwavachiwanira iwo ukati wasangana nemurume wako ukageza zvakubatsira kuti haukurumidzi kubatira zvirwere zvepabonde saka kana ukati uchazogeza mangwana chirwere chiya chinenge chatomozorora chatowana nzvimbo asi zvinobatsira zvakare kuti mumba medu kana tichinge takagara nemurume wangu pabonde ipapo ngative tinochengetedza utano nokuti manzwa kuti sekuru vakutokondera nenyaya yemvura ndagara ndinosangana nazvo kubva kumabako chaiko ndichidzidzisa vana vechikoro kuti mvura dzinowanda zvichienderana nemanhamba emufazi dzedu dzimwe dzakasikwa kuti dzinobuda mvura dzimwe dzakasikwa kuti hadzibude mvura nemanhamba acho zvakare saka unozoona kuti vazhinji vanobuda mvura havadi kugeza vazhinji vanobuda mvura vanofamba zvakare vakangopfeka pendi yake ine kapendi line akaya zvangoperera ipapo asi ndinoti tinotsvaga mapendi line edu zvimapendi zvedu topfekera isusu papendi redu tovhara kuitira kuti kana ukabuda mvura haiende papendi mapendi ako hazotindi vari zvakare murume wako haazonyari kana mukarwara kuwacha pendi rako iweyo zvakare hauzonyari futi kana uchinge uri pane vanhu nokuti ukaona kuti kapendi line akaya kasviba kapendi kaya unokabvisa wokarasa wocheta kamwe wogara uri fresh saka izvo zvinobatsira asi kune zvazvinoita tinoudza vanonzwa kune vana vakangobudawo nemubani vasingadiwo kurayirwa wongu unenge warayira asi wamudza uchingopedza kumudza zvatobuda nekuku haazviteedzere vamwe vanoda kutorayirwa nevabereki vavo vakavazvara vamwe vanoda kurayirwa nanagogo vavo nanatete vavo vedzinza ravo asi kutaura chokwadi matauriro andiri kuita nyika yese ichinzwa zvakaomesesa zvikuru kudzidzisa vana vezimbabwe kuti madzitete edu akanga achitidzidzisa akapera kufa vamwe vacho havachatodi kutidzidzisa vamwe vacho vakatotiramwa vakatotifuratira vamwewo ndevakafa vamwewo ndevakutoti ndikati ambuya kana kuti tete mumba mangu dambudziko randiri kusangana naro nderakati murume wangu hatisi kunzwanana pabonde apa vanobva vatoenda ndivo kunotesta murume wangu kuti ari kunaka sei ivo tete vaivanakirwa nemurume wangu ndo vakutonditorera murume wangu izvozvo zvinhu zviri kuitika izvozvo kutaura mandiri kuita kuno saka ndinenge ndichikurudzira vanhu kuti tisasvike ipapo pakunoita izvozvo onai mapandukiro aita madzitete onai mapandukiro aita madzimbuya ukaudza mbuya dambudziko havachakudzidzisa marayirirwo avakaitwa nambuya vavo vakuti handina chandinoziva asi ruzivo vainarwo kureva kuti vakuda kuti misha ivakwe ichiputsika asi ndiri kuti kwete mbuya mavhu chikoro changu chinotonzi china mwari high school chinodzisa chikapa chemhando yepamusoro inoita kuti vana baba vanzwe manyukunyuku kana vari pabonde newe zvichireva kuti chokwadi unenge wawe mhando kana uchinge wagona chikapa zvemburuvhadzi dzinobuda mvura siyanai nazvo izvozvi zviyangu vezhizha
vamwe vanoda kugara vasina kupfeka kana mabhurugwa, kugara zvakasina bhurugwa kubva makuseni kusvika manheru. Murufazi iyo ichindwa nemhepo, ichindwa nejecha, apa uchadi kuigeza futi murume unosvika achipinda mujecha imomo. Otanga kumarwa mukatimo. Iwoswera zvako uchiumburuka mujecha usingadi kugeza. Ndinokutirena kuti ngativei vakadzi vanhasi vakatsvinda vanogona kugeza. Avo vane magaro mahombe, ngatigezei pakati pemagaro edu pachigara pakachena tichipaisa pauda yedu kuti tisasvuka nyama dziyasaramba dzichenuruka. Avo vanoziva kuti isusu choka tiri kushandisa matishu $47 aya anosara akanamatira. Izvozvo ndinokurudzira zvakare kuti shandisei matishu enyu emhando yepamusoro, musabvuma kuratidza kupera nekuti iwe uchafunga kuti wapukuta tsvina yako tishu rapera, asi panozonzi nemurume wako ngatichiitai dog style akuona tishu rine tsvina haachadi bonde. Ndo zvamuri kuita izvozvo nekuda kwemagaro akakurisa. Saka ndinokudzisa ngatikweshei pakati pemakumbo. Mburufazi inotokweshwa ichichena ndekuti tinoziva vakadzi tinosvuka yatinoti tsvakusi. Kubatana nekukwizana kunoita nyama dzedu kune vanhu vakasimba kunoita kuti pakati pedu pemakumbo pagare pakasviba. But ndinokurudzira kuti ngatipakweshei nedombo panochena, tozora mafuta ita kuti ganda redu gare richisvedzerera, pasaita kukwasharira kunge panogara ganda rekamba. Murume hazozvinzwisisi izvozvo, zvinopa kuti usiyiwe mumba nekuti murume haagoni kutsanangura kuti mburufazi yako iri kubuda mvura, haagoni kutsanangura kuti uri kushata. Vakadzi vazhinji vanorera kurira chako kana murume ari pabonde newe, kubvu kurira ikoko. Handizi kuti inenge yatova mumhanzi ipi yakurirwa ipapo. Zvinondinyadzisa. Ndinogara ndichitaura kuno kuchikoro, musandinyadzisa vanangu. Regai kundinyadzisa kuvakuwasha zukuru nevakuwasha vangu kuti vanyare vachinzwa muridze iyo yakadaro vanoti chiiko. Asi wakaiswa huku mwoyo, wakaiswa huku inogara mukumbere, vanoshamisika. Asi mune chinhongo chinogara mudumbu mako chembudzi nekuti kune kuchirira kusvika murume ashamisika kuti chii. Ndo zvinozotuma varume kunotsvaga vamwe vakadzi anenge achida kutesa kuti kurira kwandanzwawo kuchaitika here unonzwa hakuko uti unoti hezvo. Saka mai vane dambudziko apa watosara. Ndo masariro anoita vakadzi vazhinji. Saka ngatichengetedze mburukazi dzedu hadzigezwe nemvura inopisa, dzinodhamba kuita nyatera rakadhamba rakaora chaivo chaivo, kuita matumbu akaora chaivo. Saka tinogeza nemvura inotonhora ndoita kuti tsinga dzedu dzibatane, tsinga dzedu dzivakane. Uyezve tikaona kuti mburukazi iyo ine nharo yekudhamba, ngatipfekei chimhandara. Chimhandara chinokuita kuti udzore umhandara wako rubva kutanga. Kuva musikana mutsva usingambosangana kana nemburukazi, nemureza wako usingambosangana nawo. Zvakare tikapfeka isusu mishonga yedu inonzi zvanamina, unotonzwa kuti mburukazi yako inenge yane testi, ingave beef flavor here, chicken flavor here. Iwewo unenge wakutotesta zvakanaka zvokuti murume wako anonzwa kuti kana ndisina mai ava handina mukadzi pabonde. Vakadzi vazhinji muri kuti hamusi kugona kugeza mburukazi dzacho nekuti muri kugeza malipsi chete kunze kuzvidhori uko ndokwamuri kutambira kanze, pamalipsi ipapo ndokwamuri kugumira. Tinoti munogeza mukati ukaona kuti une nzara dzako iwe dzisiri natural, nzara dzako natural nzara, iwewe unokwanisa kunge uchishandisa ruoko rwune natural nzara. Kana mine nzara maneoze ine pisi yechirungu ayo, ngativei tinobata tatora kotoni toipfekera mukati yakatota, togeza nekotoni iyo tichiibudisa because nzara dzenyu maneoze amunoisirayo anonomara chibereko, anonomara mukati memburukazi, zvinozokonderesa kenza kana uchinge uchisangana nevarume vakasiyana siyana. Ndokuti ropa revarume vakasiyana rikangonosangana richipinda pane karonda ikapo pakutonobuda kenza nekuti ropa rinenge rasiyana remablood group evarume vari kusangana navo. Asi kana ari murume wako umwe chete, shandisa ruoko rwekuleft kugeza mburukazi yako, regai kugeza kunze kwemalipsi nekuti mune muchiti madhoktors akatiti tikageza nenzara mukati mukamarika takuita kenza takuita chii, kunyeperana nekuti gomba remukadzi riri mukati ndo rinotakura tsvina yese yako nemurume anogara mugomba imomo. Gomba iroro rinozogezwa nani sei? Ndosaka muchinzi muri kunwa nevarume hamusi kugeza muchichena nekuti muri kugeza kunze chete mukati muchisiya. Izvi zvinokupai kuti ukagara pane vamwe unopiwa nzvimbo, chigara ine papo mainhingi, gara ine chekugura anotsvaga kupinda nemhepo. Iwe unorasirwa ikoko kuti mhepo iyo ichikukura ichinda nekusiri kumhira vanhu nenyaya yekuti mune musiri kugeza muchichena.
vakadzi vazhinji tinotevera ropa riya rikupedzisira munzi ubvubvu rinonogara mugomba kana ragara mugomba chokwadi rinonhuwa iwe nenge wageza malipsi chete saka pana chamuri kuita kutaura chokwadi ngatifarire kugeza kuchikoro kunotodzidzisa kugezwa kwemburukazi imwe neimwe nenhamba yayo nemamiriro yakaita nekusikwa kwaina Mwari uyezve ndinodzidzisa kuti kana uchiziva kuti murume wako nekuti mburukazi zhinji dzinodyiwa kana murume wako achifarira kudya mburukazi bata chokwadi kuti wagara wakachena uchigeza supu yesikati 3-4 times yekugeza pazuva murume wako ukaziva kuti akubva kudzoka kubasa chokwadi geza zvemhando yepamusoro wopfeka chipfeko chinomuita kuti afarire bonde ari mumba make uye azive kuti ndapinda mumba kuzorilasa kwete kuvarafura kwete kumujinyura kana kuti chinoita chikafuko chabikwa chiri koko kana kutuma mwana ndiye atongadzi wababa iwe wakazora wakanazva kori pawhatsapp vazhinji vakuvatira pawhatsapp Facebook YouTube hanzi zvandiri kuita usizviona here kubasa vangu ndiri kuita basa apa munhu ari paFacebook munhu ari paYouTube murume everyday achiona uri paYouTube iwe usingambotauri naye uri kuFacebook usingatauri naye uri kuWhatsApp usingatauri naye anofunga kuti mai akuita zvezvikoba mumba mangu unefaiti mazuva ese ndini muri kukonzeresa izvo zvevakadzi kana murume achingauya switch off your phone dhila nemurume wako mubate zvakanaka muchengetedze ukaona kuti murume wangu arara zvikada kana yatongu yekurara siyai mafoni please you got varume vakadzi ngatisiyei mafoni kana yangu yekurara yebonde mai vasatarise murume achiita zvokuvatura pafoni usiku hwese kuzora kuma1 mai vagotarisa murume yekuti vamupenyu hanzi kundidisturba nezvandikuita pafoni pangu izvo vakutaura negirlfriend mwoyo wangu aterera ikoko bhora kutoritambira ikoko vanozongoonekwa pabatoproducer apa mai vati vakarara parutivi zvakaipa zvamuri kuita wananai mushikanana rudo rwepakutanga chengetedzai murambe muinarwo zvekuti uri kuda mukadzi wako ari mumba unai ipapo apo uri kutodana nomwe pafoni zvinokuburisa mumba lavhu yako inopedzera yatopera andiriya ndauti mabata nyaya yefacebook neinternet mazuva ano vanogoogla how to satisfy your husband anditi ndauti muzonudza kuti zvinoenderana nenyika here kuti bhozi pamwe zvazvakanyorwa nemunhu ari kuLondon owapa idea pamwe wakaamerica kana wekuchina ndauti muzodzoka muchitiudza ipapo sekuru gogo vataura nyaya dzekuti vakadzi hanzi chikapa mvura inini chinangwa ndicho vakadzimusha handiti murume kana toti auya nedambudziko iroro kuti ari kuti mukadzi wangu ari kudaiso advice yamunopa varume ndeipi kuti mumba macho mume awane approach yekunodzawo mukadzi wekuti going forward ngatiite so kuti zvinhu zvedu zvinake ya mazuva ano zvaakuda kuti netsei ndofunga ndambonzwa gogo akabata zvavo nokuti tsika chaiyo ndeyekuti munhurume handinoenda kwaatete anondoenda kuna atete kana kumukoma wake wemudzimai wako kuti mai guru kana kuti atete ambuya dambudziko randiri kusangana naro pamumwe wangu kana tasangana kuri kukurumidza kurira wamuzvezve watopinda mudhamu changu saka watourwere bonde iro rarinakidzi nokuti munopedzisira kungodai ona zvinena zvese zvatota mvura hazvichanakidza saka tinenge tichida kuti munhu iye abatsirike akauya kuna nambuya mazuva ano wotouya kuna ambuya nekuti ambuya havatarise munhu kumeso vanobva vakubatsira ipapo dambudziko rako robva rapera ukanoudza mwana waanzvadzi kana mumwe ndopai pano paanotorerwa murume kuti atakuda kumunzwa kuti iye ane inobudisa kuti ava kubudiswa mvura nei yake ndida kuona kuti yangu watorerwa murume saka zvinhu izvozve zvati zvikurudzire vakadzi vanofanira kuzviwanisa nguva yekubvunza murume wake ngatibvunzanei nhai baba zvamunonyanoda kuti ndikuitirei tiri pabonde ndezvipi inini isusu varume tinoti isusu tibvunze mumwe wangu mukadzi wako mubvunze mudzimai wako kuti nhaiwe nyamwari zvandiri kuita izvi zvino kukugutsa here uri kunyatsoda zvipi kuti zvinhu zvedu zvidi zvifambe ukanzi shamwari foizdzisi hapana changa chiripo zvikusangana dzakana kumatariro yako dzirikumudaikuti kana ndevana vese vakasi vako nokuti unokuti hapana zviripa vari kutaura vanotaura madzimai kuti apa hapana zvichasakambogara chete saka iro dambudziko kuti razvikuru huyai kunoti kurumidze kugadzirisa nyaya idzi tibatsirane kuti unozadza imba chokwadi uchizadzirwa nevamwe vanhu kunzo iwo uchiti ndewangu uyezve mukadzi haasi magara
mukadzi induruvasi yake ndo kunyangwa ari kutete kunyangwa ari chii kunyangwa akaita se tiri kune tsamba rafuta yakati tetepe kuti kana tichita zvirahwe tinotidende pakati tininini kureva kuti chinhu icho uku kwemukadzi ndokunoshandawo ndokunonyanyodiwa nevarume vakadzi varazvidzi vanowandogumboka mukonzi baba vari kundicheukira sei vandiziva ukaona uchiti ukapesana nemurume haakucheukire kudaito there is something wrong. Murume chaanofanira kuona kuti akasangana nemukadzi anombocheuka newewo ndo panotangira kuti murume iba uchitarisa vakadzi vanoda kupota vachitariswa kuti zvinhu zvidi zviendeke atiti gogo tanga ndambobvunza kuti internet panobatsira here pekuti how to satisfy husband ndoti tomboti ana tete vakure matavakuti nyaya yekuti munhu anenge achida kuita se kutorerwa murume pane maideas here avanowana amungati mimi anovakadzimba pafoni ipo paintaneti kapo vanotsvaga kuti murume anobatuka sei obva vanati amai pane mwana anenge akapostawo kuamerica vanhu zvinodiwa pamwe nevarume vekuamerica vekuchina vekulondon zvinoita ndezvekuti ine handionise kunge zvinobatsira zvachose ndokuti kutaura chokwadi ari kupa mazano but haasi kuziva chokwadi kuti guruvazi yacho iri kusangana nemureza uyu yakambomira sei chiri kungofamba akainhau chete asi vanhu ava vazotaridzani kuti zvatiri kukurukurira naizvoona mureza wacho zvawakaita zvatiri kukurukurira naizvoona guruvazi yacho zvayakaita kuti akwanise kunyazozvipa nemazvo akwanise kunyazobatsira nemazvo hazvisi kufamba zvakadaro kutaura chokwadi hatisi kuda kunyeperana ipapo vanhu ngavasiyane nezvepamafoni sekuru izvi zvokuti hazvo mazano marairanwa kuti tete vari kunze kwenyika iwe uri kunoku imba yako yanetsa unokwanisa kuvafonera unokwanisa kutaura navo pafoni payoutube ipapo kana pafacebook muchiudzana chokwadi yes munokwanisa kuudzana asi chokwadi vanonhwana tete yakanaka nokuti vane zenge vachitaura zvine theory nedhemo mukati kuti ndizive semuzukuru wavo saka vakataura theory chete vasiri kundipa dhemo handizoziva kuti chii chinenge chakuti vakuti vazukuru vazhinji izvo zvavatoziva kuti zvidhori zvinowanikwa papapi uye zvinogadzirwa sei asi vangoudzwa natete kuti une zvidhori here iwe ufunga kuti zvidhori zvekutambisa zvokutenga mushopi zvichiuya nazvo kumba aiwa izvi zvidhori zvinotowanikwa pamurukazi saka murukazi yakanasira zvidhori haatozivi kuti zvinowanika papi panzvimbo ipi handiri kuzviona saka tatisu nemafoni iwaya munhu anenge achida kunyatsoonetswa kuti kana iri theory ngaive theory iri kusvika kudhemo kuti munhu azive pekubata nepekutangira kuti azive kuti ichi chinoshanda zvakati ichi chichishanda zvakati kana iyi mburukazi yangu yakamira zvakadai inoda mureza wakadai kutaura chokwadi izvi zvangotaurwa nasekuru zvezvekuti mukadzi chinongodiwa pamukadzi yemburukazi kunyeperana nokuti chinotanga kurume asati aziva mburukazi yamuti nhamba aniye inodei inonaka here wati hainachi yakawana mvura here wati haina kuwana mvura murume anotanga atarisa magaro nezvatinoti n'anga hadzi dzinotariswa mushafumu dzinenge dzakaukika dzichikwira dzichinosvika kumagaro varume vakaona izvo zvanhu zvakati mukadzi anenge hadzi anonaka vakutoutera vakaona mahipsi nemagaro varume vazhinji anodhiraivha akatarisa iri kutobvumirisa kutodhumana neimwe mota akatarisa magaro emumwe mukadzi akatarisa mahipsi nekuti ini ndienda akatakura dho kuno kuchikora hatirire nekuti kutaura chokwadi mune matete vana dispenso vairi murume ane dho rake ini ndine dho rangu saka kutaura chokwadi murume akazosangana nevakadzi vane mahipsi nemagaro anonditiza nokuti anenge atoshambidzwa kuti kuna vanhu vakadai munyika vanotowanikwa vakadai vakafuta kudai nemagaro avo atoenda murume saka tinokurudzira kuti vakadzi vasina magaro tinototi isusu magaro ngaawanike tinomwa mugara gungu wedu mahipsi edu achikura magaro edu achikura dumbu redu richipera tinyatsoita structure yakanaka inoita kuti murume asatanga kutarisa dumbu rinofamba richitamba kudai rakasvika kuvhara mburukazi dumbu remukadzi raakunovhara mburukazi murume ototora nguva yekuvhura mabhaibheri masusu maguru achivhura kuti achikupa mburukazi ipapo anenge achiri mukadzi werudzi yakadaro atori shapeless changu echidhirabhukaiti kana makasiwa nemurume unoshorani pakadaro nokuti anenge avhundukawo zvakaridzira muringe ramukunira kuti hombe yerari mudiki nekuti varume vazhinji miri yavo haisimurebva pairi ipapo vanongoziva kuti vakura but miri yavo inenge iri mutete saka varume vazhinji vanozoti mukadzi raadhiramu murume raadhiramu
chokadimba pomba imomuda kutokurudzira kuti baba kana mai vasimba kudai hapana zvatichaita urema hwenyu motogara mese asi toda kutoti mai batanidzai mazamu henyu kudai mureza woenda pakati pemazamu motoita kunyora nenyu ipapo mobeka ipapo baba havachazivi mburukazi yacho kuti yakadii because yavigwa nedumbu baba kuti dumbu ravo rakurisa mureza wacho wavigwazve nedumbu takutovakurudzira kuti chero kana paruoko kuidzvanyira ipapo kana pamazamu kuidzvanyira ipapo kana pakati pezvidya kudzvanyira ipapo vongotiona asvika kuti vati vafare asi baba ava vakazosangana nemukadzi mutete maidhiramu hasara sekuru varume vane dumbu hanzi dumbu nekadora hazvisiyani munovabatsira seiva tine mishonga yatinovapa varume ivavo kuti matumbu aya apwe dumbu rinofanira kupwa kuitira kuti mburufazi nekuti tsinga yemureza womurume inobva nekumusana ndokwainobva ndokwainosimbira ikoko saka tinotanga kutopirwa mishonga wokutwasanura musana iwoyo dumbu riye richipwa kuitira kuti akwanise kusvika kumburufazi nokuti kana aine dumbu zvechokwadi hazvibudi ndoda kudzokera pakutaurwa nagogo inga ndataura ndikati ndini murume anofanira kuti kana akasangana nemukadzi anomucheukira ndo zvaanenge achitarisa izvo ndo amazuva ano vanenge vakapfeka kakare mudhebhe nanga adzi hadzichaoneka magara acho hachichasooneka yafashoni yacho saka zvakutorera nguvaakuzokopedzera taakungoita sekukunda chazonemaoko saka zvinhu zvakadaro zvinonetsa zvinoita kuti vapfeke zvinhu zvinoita kuti tionewo sekufa kwatakaitwa namwari totaka taona zvinhu zvedu zviendekedzeka takabatana pakunjeta aiwa muri kutinzwira chirongwa chatiri kutaura nezvacho pazuva ranhasi chirongwa chematambudziko ari kusangana nevarume nemadzimai pabonde uyewo zvakare tichiona kuti nyaya idzi dzingagadziriswe sei. Chinangwa chechirongwa chamuri kunzwirwa naGogo Mavhu ndechekuti aiwa dzimba dzimire, dzimba dzisaparare, hanzi ana tete nana mai guru kana na mai nini vasatorere hama dzavo varume, tichitsigirwa zvakanaka sekuru achiridza kuti aiwa amuri kufamba muchipoza navo muchiti ma 6 pack aya munochengeta vana veku next door. Gogo mazvinzi akatotaura sekuru kuti chokwadi ndiri kuzvinzwa inini chinhu chandinokumbirisa zvikuru sekuru, varume vanogona kukisa musikana wake vachiri mukomana nemusikana musango vachikisana vachidi vachimutaridza lavhu nekuti anenge asati asvika kumburufazi. Kana vamukadzi nemurume izvozvi kutaura chokwadi mukadzi kuti azive kuti kisi yemurume wangu ndakaibvesera rini kuipuwa haatozivi nekuda kuti baba vacho vanenge vasakweshi mazino vanenge vakunwa mukanwa, mai vacho vanenge vasakweshiwo mazino vanenge vakunwa mukanwa. Saka zvinopa kuti murume akangoswedera padhuze namai pakukurukurirana pai vanonzwa mukanwa muri kukanda zvokuti kuti azofunga kuda kisa hachatodi zvakonzereswa nemai musiri kukwesha mazino. Babawo kusakwesha mazino kwenyu kwakonzereswa kuti mai varambe kisi. Saka zvinozoitika ndezvokuti mai vanozofunga kisi kusvika vadiwa neumwe murume vanongomudira kungokiswa ikoko, kungokiswa vanenge vachingokiswa kusvikira vakutozorara vese. Zviri kuitika izvozvo kozoita kuti baba vanenge vasingakiswa namai vongoonera vanhu makisi patv kusvikira baba vatsvagawo mumwe munhu anovakisa bozi vanenge vasiri kubudirana pachena vageni kuti no chiri kuita kuti tisakukise kunwa mukana. Vanhu tigationesanei tichitawo kuti mai vanopuwa mari yegrosari, tengai korogeti toothbrush yababa yekuti vanokwanisa kukwesha mazino makuseni muchivaisira mvura yekugeza murubva mavaisira toothbrush yakogeti ipapo vaboza kuti ndinofanira kukwesha mazino nekape yemvura. Izvozvo zvinokonzereswa namai. Mai chapa vanoregerera murume wakusvikira asvika pakunzi asakara, asi akazotorwa nemumwe munhu unoona murume ariri jaya mai vava kuchivazve murume wavo iri nhaurwe yekuti uchapa. Vana mai vazhinji mumvuri chaizvo zvamurikuona kuri kupisa mumvuri kuizvozvi vamuka kare vatowo kumaraini vari kutogwesha nemaraini vatomati kumaraini havagezi kumaraini hakuzogezeka unenge uchingodya nhau nekudya chikafu. Saka baba anosvika pakudzoka kubasa mai vanangogara kumaraini mumba hamuna kutsvairwa mashita ari kunhuhwa weti yevana iri kunhuhwa hapana washa. Ukada kuti utaurise murume zvakunzi sipa hapana, mai vanogona kutoviga sipo nemuyesvina inenge yakavabata kuviga sipo kuti vanyepere murume kuti hapana sipo ndosaka zvinhu zviri kunhuhwa kudai.
iri nyaya yekusada kugeza, nyaya yekusada kuwachira vana, nyaya yekusada kuwachira murume, nyaya yekusada kuchaira muzimba iri kuita kuti varume vatize dzimba dzavo vachinogara muzvimukoto kamukoto muna murume mukuru achibuda imomo nekuti munonhuhwirira munochinjwa mashitsi. Ndinodzidzisa pano kuti mukadzi akakwana chaiye 2 days mashitsi ngaachinjwe because kuri kupisa. Mukadzi akakwana chaiye gara uine mapeya 4-5 emashitsi ako anoenderana nesvondo ushainire murume akuratidza kuti unazvo murume ako ari kuenda kubasa. Chinja mashitsi uchichinja hembe uchimuwachira vana vachigara vasinganhuhweti. Vana baba vazhinji mazuva ano vakufamba nemota vanobva kubasa kuya vachifamba nemota dzavo vosvika kutambira vana. Mwana ari kunhuhwa weti, mwana ane madziwa, mwana akasoiswa pamba kuseni na 6 o'clock, pamba rinoda kutobviswa na 7 manheru nekuti baba vauya mwana achinhuhwa china. varume vazhinji vari kutizira uchapa vakadzi vavo. Pane munyaya yamambotaura yandafunga yenzara dzamati nzara dzinoiswa tiri kudziona ende dziriko mazuva ano dzine zvadzinobatsmati dzinenge padzinozonokwenya dzosiya mascratchi. Chekutanga kufunga kwenyu dzinomboisirwei? ya ichocho ichokwadi ndanchida kutopabata ndichiti nenzara apa nemawivi zvinhu zviri kurwadza varume zvikuru. Nzara idzi dzavanoti manails echirungu kutaura chokwadi handimukona dzangu natural beauty hair handina pandinozomborota ndichiisa manails iwe echirungu aya nechikonzero chekuti chokwadi anokanganisa utano hwezvese. Iye muridzi anotori nenzara idzodzo yadza kutaura chokwadi kuti akwanise kuti izvozvi ndikamupa fodya chiputa fodya iyi unoona achicherera kunowo kune nzara kuyekwa nzara nderi kuchera chiguno chake hachichakwanisi kuchera chifodya yekuti uzvibatsire wega kuti uzviputire uzviraramise chaiko chaiko zviri kunetsa kuti iye ega akwanise kubata dombo chari chari akwanise kuzvikwesha nemanero zakarebaya zvinotonetsa kuti akwanise kugeza ega chaizvo chaizvo nemukati menhengo yake yemburufazi akwanise because of machi manayoziva yachete akarebaya semu nekunzwarawo zvinhu izvo zvine zvichimara murume panguva yekuti vanenge vachiita maromensing avomba vari paromence. Nzara dziri kukanganisa varume dziri kupedzisira dzakumumara yakupedzisira yakumubaya zvinomurwadza akupedzisira abva palavhu handimuri kuzviona. Toenda pawivi futi zvakare nzara idzodzidzi dzinochengeta tsvina dzachengeta tsvina kune vasingadi kudzigeza vanongoti chero ndakachena dzinochengeta tsvina dzinokonzeresa kumara mburufazi yako malipsi mazasi mese memalipsi emburufazi dzigokonzeresa futi kumara mukati ganda remukati memburufazi idete uyezve zvakare rikaita ronda rinonoka kupora saka zvinokonzeresa kenza. Izvozvo zvinopuwa kuti vakadzi ngatisaitai nzara tikatsveta nzara ngatisiyei kuleft because kuleft kwedu ndokunozoshanda kugeza tinoshandisa left hand side yedu kugeza mburufazi yedu because ndo isingadye sadza. Kune vane left hand side inoshanda kudya sadza nekuita zvese shandisai right yenyu seleft kuitira kuti muzvipesanise kuitira pautano hwedu isusu vanhukadzi. Even pakuyamwisa tinoshandisa left kazhinji kacho. Saka kana uchichengeta nzara dzakareba dziya pakuyamwisa mumwe mukaka unoerera uchipinda munzara mupi imomo uchingobva ipapo kunobata chikafu napo pavo vakutomwawo mukaka womuzvere ipapo zvinobva zvanetsa kutaura chokwadi. Asi zviri kutoitika unokanganwa nenzara dzakareba idzi dziri kukonzereswa nekurukwa kwavanoitwa mawivi because kana wakarukwa wivi yako pakunokwenya payapaya nzara iri yakareba inokurumidza kusvika paskini pascalp yako. Saka izvozvo zviri kukonzeresa kuti vana vave vanokonzeresa kutopusa. Vakadzi vazhinji vakutorambwa nevarume. Why? Murume anoti pei yangu yandiri kutambira ishoma but iye anenge achida kutenga wivi every month yekuchinjanisa nekuruka zvake zvaanenge akaruka zvemusoro wake. Saka varume vari kuya chikomblena gogo zvinoita here kuti mukadzi anotengerawo wivi 100 US chaiyo kupera kwemwedzi. Ini ndopei yangu yese apa anenge achiti ndoyandiri kuda kuti ndigare ndakapfeka. Zvinoita here vaviri vakutokona nekuda kwewivi. Mawivi iwaya kutaura chokwadi pane inonzi human hair ivhudzi revanhu iri kutaura chokwadi sekuru rinotogerwa vanhu vanototanga vari kudza kunana India kuna nani vanotanga vakudza vhudzi ravo rakura saizvozvo rakugerwa rakutoitwa yatowivi. Munomu vanhu vakuya kunopfeka ndopakunobva mweya yakunopfeka vana vedu kuti vana vedu vasafunge zvakakwana tisafunge semazimbabweni ndopakunobva kuti vanhu vangoda zvese chero zvangoya zvese nokuti mimwe miswe yemabhiza rimwe vhudzi ndere vanhu vakatofuwa nekorona isusu tonowanikwa zvetakurwa vhudzi iro. Izvozvo zviri kukonzeresa vana vedu kuti vachirasa tsika nehuno vanhu vasekuru vachiti tinoziva n'anga hadzi chipfekerwa kadhirezi ukapfeka kadhirezi kako
ng'anga dzinooneka zvakupawo kuti varume vazive kuti mai ava vakanaka kusvika papi, mai ava vanonaka kusvika papi, uye ng'anga dzinoreva kuti mukadzi akanaka ane shuga anotozvitapirira anotova mukadzi akasvika anekodzero kuroorwa mumba. Zvino kana apfeka matirauzi aviga ng'anga dzichaonekwa sei, dzichaonekwa nani kana zvazoita sei? Matirauzi edu akanaka but anonoputsa magaro anopedzera aita kunge amachaina kutaura chokwadi, anenge apinda mukati nekuda kwematirauzi. Saka izvozvo zvakanaka zvazvo but zvinoda kuti utarise structure yako zvakare. Ndinoti vana vechikoro vangu vanouya kuno nevana veZimbabwe vakatera ndavabvunze kwenyika matirauzi pfekai but tarisa structure yako first kuti structure yako iri kuda tirauzi here kana kuti haisi kuda tirauzi. Bcause vazhinji vedu tine makisi dhondoro iwayo anoita kuti munhu upfeka tirauzi shuwa uine kisi dhondoro here zvinoda matirauzi. So vamwe vakungoteedzera zvinozokonzeresa kuti usekwe, ushorwe, urambwe kana nemurume wako mumba kana neboyfriend yako chainokuramba because of anenge aona makisi dhondoro iwayo gumbo ramonyoroka kudai harichakudi zvakanaka mutirauzi muya. Saka kana uri mudhirezi rako zvinhu zvakangonaka zvikuru zvinofadza nekuti takamusikirwa kupfeka madhirezi. Musiyano uri pakati pedu isu vakadzi kupfeka madhirezi sevanhukadzi, varume wachipfeka matirauzi. Inini kuno kuchikoro ndinotrenda kuti kana ukaroorwa nemurume wako achifarira matirauzi wirirana izvozvo but kana ukaroorwa nemurume wako asikadi matirauzi ita zvaari kuda murume wako kuitira kuti ufambirane nezviripo ndokuti ndiye anenge akutora ndo zvaari kuda. Kana ukaroorwa nemurume asingadi mawivhi ita izvozvo nokuti ndiwamuda. Ukaroorwa nemurume wako achiti handidi zvenzara handidi zvemakeup pano ita izvozvo usamuopoze because kumuopoza imba yacho inenge yatoparara. Saka vazhinji they oppose zviri kudiwa nemurume wake anombotanga achizviita ozoona kuti nondane vana 3 saka ndichaenda kupi akutanga kuita zvisingadiwi nemurume. Murume unotsvaga mumwe mukadzi anzi mamepa asimuka vakutomhanya kwagogo mavhu mweya chinaya ndisimukira ndibatsirewo. Ndinokubatsirai but ndichikulekchirai ndichikudzidzisai kuti kana murume wako ari akanobvisa mari yekutenga murufazi yako yawakatakura, murume wako ari kureva kuti ndiye muridzi wemurufazi yauinayo, zvakare iwe chimuteerera pazvose zvaanenge achikutsanangurira nezvaanoda nezvaasingadi kuti mugone kuwirirana. Vazhinji vari kutorambirwa kuti mheri riri kufura rimwe riri padhiziri, vamweni vanenge vachingati nekudya sadza. Ndira ndizodzoka muchindibvunza nyaya yechuma chinombonzi chinenge chine mamwe madzimai muchiuno. Sekuru, pane nyaya yataona gogo yenzara idzi dziriko mazuva ano idzi nenyaya yawivi. Pamwe ana gogo vajera asikare kuti havachakwanisa kuzviita. Inini kufunga kwenyu varume havazvifarire here izvo? Varume havisati zvifarire. Ndinofunga mazuva pataurwa nyaya yeuyanga kuti nzara idzi dzinokonzeresa uyanga nekuti kana abata nzvimbo dzataurwa akwenya musoro adi muoko anenge achiti kunhengo yake kumburufazi havabvise tsangadzidzi dzinenge dzizere ikokoko dzinoda kubviswa futi idzodziya idzi paanokwenya izvozve nenzara dzedze futi anenge kune itsvinaka tsvina iyoyo inogona achabata muromo wababa achadii hatibotendera zvinhu zvakadaro kuti madzimai anga ine nzara refu dzakadaro. Toda kushambidzika nhoroondo yekushambidzika vakadzi vanovarairwa kana angoita mazuva ekuti ane vana 2 3 aiwa atodungunda haasisina chiremerera chekuda kuremekedza murume wake kana utsanana hwahwo ushoma. Ukapinda mumba kana paanorara panenge pakaberekera imba kuvarairwa ikoko anongogeza ukuda iye akashambidzika. Ndaitobhuda kuti gogo vazukuru vamwe vacho kufamba kwenguva vambovashanyira vachiona nzvimbo dzavanodzipa dzavo dzemukati kuti dzakambomira sei. Chokwadi mudzimba mune uyanga uko varume vari kukomburena chaizvo kwatiri panyaya dzeuyanga hwavakadzi mimba yemukati. Havawaridzi pavanohurira hauchawaridzwa machira hawatwe jira iroyo machira atinoshandisa isu usiku hwese svombe atingoshandiswa achingopfekerwa pasvombe no ukanodai musoro wako unonzwa chinosvika kuti pane zvabuda basa raamai rekuti zvinhu izvozvo zvishambidzike ndokwatinenge tichiti kushambidzika. Saka tiri kushungurudzika kwazvo nemadzimai nemaitiro ari kuti saka ndikuti varume huyai mutitaurire matambudziko iwayo tasvito kuna mbuya vanhu vedu ava varongeke tigare takashambidzika tiine rudo rwakanaka. But mazuva ano nechirungu chako hazviiti here kuti murume nemukadzi mubatsirana vakaona zvangodaro unongotora woita se woburitsa ndomozodzoka makuita se tichipedzisa ipapapo. Reka ndidze kuna gogo nyaya yandabvunza yechuma ichi kuti chine zvachinobatsira here
ya uyo tinoti mukanda chuma chemuchiuno chinokumbirirwa kumashavi epabonde emadzitete emadzimbuya edu kuitira kuti misha yedu ichengetedzeke zvikuru. Saka mikanda iyi kutaura chokwadi inopfekwa, mumwe anoda kupfeka uri 1, mumwe anoda kupfeka iri 2, asi mikanda yakanaka inovaraidza baba pabonde inofanira kunge ichiita 10 rounds, 15 rounds, 20 rounds kana kuti muganhu chavo 6 rounds. Zvinovaraidza baba pabonde kuitira kuti kana mai vachitamba chikapa chavo chiya vanoita sekunge vari kunyanya kuvaima, chuma chiya chinenge chichivhaira, chichifamba chichiita vibration, chichirira, chichitora madziso apapa kuitira kuti baba kana vakange vabuda kunze. Mukanda iwoyo as well tinoubatsidza kuti unotumirwa message, tinoutuma semessage yatinotumira kuna baba kureva kuti murume wako unokanda message ikoko kumukanda wako sezvo wakakumbirirwa kushavire dzinza rako repabonde kuti ukwanise kutora murume wako maziso kana kumudzora kumba kana afunga kubiwa nevamwe vakadzi. Murume anorara nemukadzi ane chuma pabonde hafa akamuramba, vanhu ivava varambani. Kuvakadzi vanotorerwa varume nevakadzi vane zvuma muchiuno, chokwadi munenge matosara zvachose nechikonzero chekuti chuma chemuchiuno chinokumbirirwa kumashavi epabonde ekuti kana nguva yebonde yasvika mai vabudirwe neshavi repabonde rekuti baba unoti yewo zvandakawana pano handifi ndakavagona mai avo. Saka murume kuti anohura kunze zvinomuremera zvikuru because anenge achiziva kuti ndikanohura kumba kundinobatwa nokuti mai ve handivakwanisi, zvikange zvavabata zvepabonde handivakwanisi. Saka varume vazhinji havazohura manje kana vakaona mukadzi aine chuma muchiuno mutonoziva kuti shavi riya rikange ramugara mai ava handivakwanisi. Saka murume unogara achipedzererwa nemukadzi anenge achikupedzera simba. Saka murume akapedzwa simba zvokusara ukatirapata kwe more than 30 minutes wakazorora uchikumbira mvura, wautokumbira chekudya uri pabonde ipapo wakarara zvako. Mukadzi akutoziva kuti baba ava ndavapedza. Iye murume mumwe makanoziva kuti mai vadi kundikurira. Saka kuti azokwanisa kunohura kunze zvinomuremera because zviri nyore kuti abatwe namai ava. Anditi chuma chakanaka zvikuru. Anditi pandozodzoka muchipedzisa kuti muchipindura kuti vanhu vanouya kuchikoro chechina Mwari izera ripi, vasati varoorwa here uye kuti gogo mavhu vanowanikwa kupi? Sekuru, mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru venyu vakateerera. Regai nditaure ndichiti kumhuri yeZimbabwe vana baba muZimbabwe kuno kana mune matambudziko akaita kuti une kadora unorwadziwa nemusana wokuona kuti bonde harisi kufamba zvakanaka, unouya kuno tobva takugadzira toenda wove baba chaivo chaivo vakasvika. Ndo zvatinoita panapa chikoro chiripo chekuti tikudzidzise kumagarirwo anoitwa anamai kana takawanda muZimbabwe. Anditi gogo mavhu, ndevapi vanhu vanouya kuchikoro chenyu? Tiri pachuma sekuru ndachirangopa vhara ndechiti zvuma zvedu zvine marudzi. Kune zvimwe zvinongotengeswa murodhi hazvina chirevo, hazvina meaning. Zvinotengeswa kudowntown. Zvinenge zvakakumbirirwa. Zvuma zvedu zvine meaning, zvine blue, red, yellow neblue. Blue, red, yellow, white negold. Kazhinji kacho chikange chine red neyellow chete chikutaura kuti mukadzi iyeye anonaka zvisingaiti uye ane mari. Chine makala api? Red and gold. Okay. Red and yellow. Chinoratidza kuti mukadzi iye anonaka zvakapfurikidza uye ane mari dzake, munhu ane mashava ake anomuchengeta, anomuraramisa, anotori neupenyu hwakanaka mukadzi iye, ndiwe mhando yepamusoro. Zvakare red yega inongotaura kuti stop, hapana kumwe kwauchaenda, ndo pano pauri kutogara. Yellow inenge ichireva kuti pano magara asi upfumi huripo. Saka zvine mhando yazvo, zvine kodzero yekuiswa muchiuno zvakanangana nepabonde. Saka zvizhinji zvuma zvandakaona zvine vazukuruka ndezvemashavi enjuzumupeperekwa dzisingatori varume mumwe chete, dzinotora varume vakawanda panguva imwe chete, dzine dzichida mari. Murume akangodyiwa mari akapera haachatodiwa uye akunotsvaga zvemumwe. Ndo zvuma zvizhinji zvandiri kuona zviri muchiuno mevana vazhinji veZimbabwe. Saka ndiri kuti zvuma izvozvo zvakashata nekuti zvinokupai kuti muchembere musina kuroorwa asi mari muchiiwana. Asi mari iyo ine njodzi nekuti uchadya neye munhu asingadi kudyirwa mari dzake, zvinokupa dambudziko paupenyu. Tobva ipapo toti pakudzidzisa kwandinoita pano ndinotanga kudzidzisa vana vari grade 3, grade 4 up to 7. Tobva ipapo todzidzisazve kubva form 1 up to 7, form 6 chaiyo university wakutotora degree rako. Saka izvozvo vana vese vavanodzidza kusvikira pamakore anoita 55 years ndiri kusangana nevanhu vakadaro pano ndotrena ndoticha, nokuti vamwe baba mbava kure vanoda kuramba vachingoitirwa
chikapa ichocho. Saka mai kana vane 55 years vazhinji vanonyara kuti nhaya mbuya ndingawe here kuchikoro nemakore andinawo. No, uyaitoita 1-on-1 privacy yedu iriko. Tinoti isu kune vasingadi kudzidza nevamwe privacy yedu iriko, munokwanisa kuuya makasungunuka moita 1-on-1 nagogo modzidziswa zvamuri kuda. Chauri kuda ukachiwana kuna gogo watomira kuuya. Dzidziso yako wakunoitira murume wako, imba yako yakufambira zvakanaka. Nekuti kuramba wachembera zvinhu zvinorwadza vazukuru, zvinorwadza vana, nekuda kwechikapa chete, nekuda kwekusagona kugeza, nekuda kwekusagona kupfeka. Vazhinji vakupfekera mini vana mapasta, mafundisi ndovakupfekerwa mini, mai kumba vanenge vakapfeka dzigamandikurore every day. Kupinda mutauni dzigamandikurore, baba vasingaoni makumbo emukadzi wavo. Saka zvinoba kuti baba vakasaona makumbo emukadzi wavo, vanezenge vakuona mamwe ari kunze, vochiva ari kunze, rako rakangopfekwa dzigamandikurore. Saka tinokurudzira kuti mhando yemurume wako negrade remurume wako mupfekere zvinoita kuti anzwe mwoyo newe, kwete kumupfekera zvinomuburitsa kwauri, zvinoita kuti imba yako iparare, varume vasvibe mwoyo nenhaurwa yako wotoramba. Mbuya Mavhu anobatika zvakare kuStonebridge panamba 14207 Stonebridge Waterfalls. Ndo pane chikoro chedu chinonzi Chinamwari High School chinodzidzisa chikapa chemhando yepamusoro, chinoita kuti varume vagone kuvhura, mukadzi agone kuvhura mburuvazi yemurume, mureza wemurume wake, ganda riya chivhurika richivharika, senza yemurume inofanira kuvhurika ichivharika burikidza namai nechikapa chavo. Saka ndo patinowanika pano. Tinodzidzisa chikoro chedu kubva nemusi wechitatu, chishanu mugovera nesvondo kuvakadzi, kuvarume vanodzidziswa kubva muvhuro, chipiri nechina nesvondo zvakare vanenge vachidzidziswa. Training yedu yakasungunuka zvikuru kune vanoda kuitambira. Tinongodzidzisa kuti vakadzi kana takuya kuchikoro, vazhinji munotiza varume venyu ndozviziva, secret ndinayo. Vanouya vakasungunuka, udzai varume venyu kuti ukaona fashion yepabonde yachinja yebonde iyi, ndiri kuenda kuchikoro. Kune vasina kusungunuka kuvaudza, ingomuitira zviwanikwa zvawauya nazvo, iye ega anodzoka mumba achimhanya. Red and gold, red and gold. Ipapo ndapabata red and gold. Tichadzoka zvakare next week tichinzwa nago Mavhu kuti pavana vataura kuti hanzi vane 3 years ava nevari kumagrade 7 vanenge vachinyatsodzidziswa chii, itsika nemagariro here kana kuti chii? Ndoziva kuti vakawanda mune makubvunza mubvunzo makuti vatanga toziva kuti kune vemachild rights vanenge vakutaura zvakare kuti gogo avo vakudzidzisa vana vedu chii. Tinovadzidzisa kutsvaira mumba, kuwacha bhurugwe rake, kukorobha, kukwesha mazino, tsika dzekudaidzwa nababa uchivapfugamira uchinzwa kuti vari kurevei, kwete kudaira baba wako wakamira muchitaura navo makatarisa nhova, kusvikira mwana asvika pa17 years akutaura kuti ambuya ndane mukomana, ndakuchimutrena kuti mukomana unofamba naye 1 meter apart, social distance, haufaniri kubatwa nemurume mukomana wako muchiuno, kana kuti akunzwe zamu rako ramba nzwikwa zamu rako kuti rakamira sei waamumba. Kana muchiri mukomana nemusikana panodiwa social distance ye1 meter, mumwe achifambira kumwe achifambira uko, hapana hagi. Vamazuva ano vakumhoresana nehagi, kuzorora achibata mureza womukomana wake, mukomana achibata mburuvazi yemusikana, kusvikira vanhu vakuita bonde vasina kuroorwa. Wakuzonotsvaga kuroorwa nemukomana wako akadzikama akazvipira kwauri, iwe wakutanga kuvhunduka, ina handina kukwana, umhandara handisisina. Ndoti nekuda kwetsitsi dzamai Maria dzepasi, chiuyai kuno ndikudzoserei umhandara, zvonzi nevakomana mbuya mune chitsotsi, regai tingoroora akadaro timurambe nekuti anenge asina kuzara. Asi ndinoti vazukuru ndinodzosera umhandara pakare. Chikonzero ndinenge ndanzwa tsitsi nechimiro chaunenge uinacho nekuti unenge watambwa newe nemadhara makuru, iwe uri mudiki wobviswa umhandara wosiiwa, uchadiwa, wakushaya nokuroora. Aiwa, mazvinzwira social distancing haisi yecovid chete, even kune avo vasati vapinda mumba. Handina chekubvisa kana kuwedzera mashoko maanzwa kubva kuna gogo Mavhu pamwe nasekuru vanga vari pano. Kana pane vane mibvunzo yamatumira, aiwa tichadzoka zvakare gogo vakukupindurai, asi red and gold ipapo ndapabata chisarai.